In a move rikunzi recalculated richinzi rinoda kutanisha the reputation yemutungamiri wenyika. Tuna kuti vakomana naNick Mangwana vabuda vachishuka nyika yose muzuva ranhasi, apo patona kuti evidence kunyange iripo yakazara, evidence yakabatwa nevanhu kunyange nesocial media, maplatforms ose kubva kuX, Facebook, kwese evidence iripo yekuti the regime yakanoteka part kuma-elections kunyange kuMozambique nenge Botswana. Sadapina mashoko anobuda achitogwa panapa novakomana with the regime road for subscribe waleka turn the bell icon. Zvana nhasi Nick Mangwana anobuda achitaura mashoko kuti Zimbabwe doesn't meddle in neighbors' electoral processes. Anobva apinda onyora achiti accusations of Zimbabwe meddling in neighboring countries' internal affairs seem to be a calculated move to tarnish President Idi Mnangagwa's reputation as SADC chairman. Tomashoko anaitagwa naNick Mangwana zvatora kuti kunyange vanhu vane evidence. Tamboona evidence imboexposa navakomana majarajara kana vakomana kozwa vachiexposa ma-IDs emakanselas enyika yeZimbabwe, vane ma-IDs ekuMozambique. Tichiona mamwe maposters, vamwe vakomana vene handa radio vakambouya vakaburitsa mavideos. Tichiona kuti vanhu vemuguta reMasvingo vachitonoteka part the regime muma-elections vachitovhota, vachitobuda nezvimaslipu zvekuvhota. But tinoda kuti Nick Mangwana vanenge vachitaura otherwise. Ataura mashoko ekuti no, we did not take part in those polls. Mashoko anoshoka vanhu vanongosara vakabata muromo vaisha kuti zviri kunyasa kumbofamba sei. Imbotidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko abuda achitaura nhasi. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu. So subscribe, kulike, turn on the bell icon.